rurimi nyoka raive nevatambi vakanga varimo, vana Simoni nana Vaidha and so on. Asi bhuku iri roga raingotaura kuti rurimi inyoka. Marwuri munai vamwe mbuya vakanga vachigodorwa nemuchato wa Simoni na Vaidha, kunyange vakanga vasina mwana vanhu couple iyi. Mbuya ava vaiti pose pavanopfuura nepana Vaidha vobva vamuti, kwaziwai mai ndandakanga mauti hamuna mwana. Ndo panotangira kuti rurimi inyoka. So Solomon tonight is saying death and life are in the power of the tongue. And rurimi ruri kutaurwa panapa haruzi rwaMwari, nderwomunhu. Rurimi rwako rune simba rekuuraya kana kuraramisa. You can give life using your tongue. You can cause death using your tongue. That tongue has power. Maybe if I would remind you that you were created in the image of God, who is called a creator of the visible and the invisible world. That same God also has a tongue. Psalms 33 verse 6 and 9 says, by the breath of his mouth, things were created. He commanded and they stood fast. Nesimba rerurimi rwaMwari. Zvatoona zvinooneka nevanhu vatiri kuona. It is because God has commanded and they stood fast. Tikatasa makomo nemarongedzerwo akaitwa. Kana tichirangarira nhoroondo yecreation tichiudzwa kuti he divided water and water. Akatumidzawo imwe mvura kuti this is firmament. Imwe akaiti makungwa. He commanded also kuti nyika yakaoma ibude mumvura zvikave saizvozvo. By his command, plantations were planted by his word. At the end of all, he says, let us create men in our image, after our own likeness. My brother, my sister, you have a tongue like God. And that tongue has power to give life or death. I don't know how you are using your tongue. Remember your fake promises, empty promises, evil words, careless utterances. Dzawakaburitsa mumuromo. Taigona kuswera. But ndazonzwa James chapter 3 verse 5 kusvika pa 11 achinditsanangurira kuoma kwakaita rurimi rwomunhu. Anotizvo mhuka dzesango, they can be tamed. But who can tame a tongue? Anga achinditiudza pamusoro pebuffalo kutizvo kunyangwe iri aggressive, it can be tamed ikadhonza gejo. Aiwa, akanga achindiudza pamusoro pedolphin kuti inogona kudzidziswa kuimba. Yotoimba. Vanhu vanogona kutrena hove kuti iterere, nembwa kuti ite zvinodiwa, but vakatadza kutrena rurimi. Vakarutadza rurimi. Paakarusika akatoti apedza kurugadzira mumuromo memunhu, ndobva aisa mabagla bars ari sharp ekuti kana roda kubuda ruvharirwe mukati. Ndobva aisa sliding gate kumperi ekuti kana roda kubuda rukapoya pamabagla bar ruwane sliding gate rakavhara. But kunyange zvakadaro rwakapoya rukabuda. Ende rurimi urwu rune simba. James aenda mberi achiti, manga muchizviziva here kuti rurimi urwu narwo tinorumbidza Mwari. Amavanzwa vakomana vasikana vachimba nerurimi. But kana vabva pa stage using that same tongue, noshokwa iwe. Ko tsime ringabuda mvura mbiri here? Ndi James anga achibvunza. Rwako rurimi runondishamisa.
By the same tongue you give praise to God. And by the same tongue you curse those who were created in his image. Rwako runondishamisa. Nasu watouya nerurimi kuona iti prayer. Uda kutonamata kuna Mwari nerurimi irworu. Baba ite muromo wangu Baba, ita muromo wangu uwe mari. Baba ita muromo wangu Baba, ita muromo wangu uwe. Wamutswere muimbi. What a prayer. Maribatsiraiwo muromo wangu uve marimba ekurumbidza zita renyu. Usave a weapon of mass destruction. Let me tell you, my brothers and sisters, you know me because of your description about me. That is what I am to you. But if you ask someone, he knows a different person from you. Zviri kusiyanisa munhu wani kuvanhu vakawanda rurimi. Ndiri kutaura imi mhai makaudza hama dzenyu kuti murume uya akandirora imbwa. And up to this day vana tsano vakandiona vanoti imbwa. Imbwa yasisi yauya. Nekuti ndo description yavakapiwa nerurimi rwehanzvadzi yavo. Ndiri kuda kuedza kufunga zvawakaita nerurimi rukakuparira mabasa uri maari nhasi. Mamuchizviziva here kuti nerurimi wakaroorwa kwawakaroorwa. Ende nanhasi wakagarira mapromises erurimi asiri kuuya. Ende rurimi rwakakunyepera ukaudza vanhu zvausiri. Saka kana vachikutarisa vanoona zvavakanzwa izvo hauzi. Uri busy kuda kuchengeta image isipo. Wakaparirwa nerurimi rwako. Zvimwe zvawakaita nekutaura nerurimi. Wakaudza mwana wako kuti uri zidofo remunhu. Wakaudza mai vaya kuti ende makashata. Ende ushuwa vakaenda pamira vakazvitarisa vanoti munhu uya anga aona. Mai ava wakatova destroyer self-esteem yavo because you declared ugliness nerurimi rwako. Uyu mwana haachatoisi effort kuchikoro nekuti akaudzwa namai vake kuti uri zvidofo. Remember, ma-Africans kana vachida kukurudzira munhu vanoshandisa inonzi negative encouragement. Yekutiko uri zvidofo ungabva wakundwa namaiki. Chii chamakasiyana ipapo? Benzi romunhu. By so doing isu tofunga kuti tiri kukurudzira. But remember, you are a parent, a procreator together with God. Makabatsirana kugadzira mwana. So, ndimi makaverenga Bible ndandisipo. Makambopawawo here kana kupanzwa when God said to his friend, I was joking. Mwari anotamba here nemashoko. Remember, if God speaks, every word that proceeds from his mouth will be active. Ani makanzwa Isaiah achiti rakarindi richidzoka risina. Shoko raJehovha rikabuda mumuromo make rinogadzira zvinomira. Ende mamuchiziva here kuti shoko remubereki rinogadzira zvinomira pamusoro pemwana wake. Saka mukaropafadza mwana nerurimi rwenyu, anoropafadzwa. Mukamutuka, anotukika. Zvisinei kuti makadhakwa kana kuti muri soba. Remember Noah akadhakwa, akaonekwa nyadzi dzake nemwana wake mukomana muduku. Mukomana uya haana chaakaita asi akanoudza vakoma kuti mudhara uku mahwani. Ando language yake. Vakoma ndobva vatora gumbeze nenhendasvuro vakanofukidza nyadzi dzababa.
Doro richipera akazviziva kuti mwana wake andionera. Chii chaakaita? Akati handingatuki mwana wangu, rega ndituke wake. Akati Kenani ngaatukwe, achave muranda waShemu. And when we migrated from Mesopotamia to Africa, Kenani haana kuuya because he was cursed na baba. And Israel paangobva Egypt achienda Canaan, instruction yaiti chii? Destroy all Canaanites because they are cursed na baba vavo. Unozwa ndambofunga ndichitarisa vhesi iri ndichiti nevabereki vangani vari careless nerurimi rwavo, kunyanya pamusoro pevana vavo. Rurimi rwavo rwakasununguka kutuka, asi rwakaomera kublessa. Rurimi rwavo rwakasununguka kutaura zviri negative pamusoro pevanhu, asi rwakaomera kuappreciate. Kunyanya ava Masavadha akanditarira, they hardly bless vanhu vanosangana navo. Vanoti hazvizi zvavo, hazvizi chisavadha to declare a blessing to a brother. Saka rwavo rurimi runongoona zviri wrong nezvatadzwa. Ende kana vaona vanotaura zvisizvo. Vangani vamakaburitsa chechi ino nekuvataura? Rurimi rwakataura zvisizvo. Umwe akangoti mai ava vanodyisa. Musi uya webuffet, asi vakazvinzwa. Muchiri kuvaona pano here? Vakainda. Vachiri kuipinda here? Havasisiri. Vakaibudirei? Rurimi. Imbofunga vanhu vakagodora, vanhu vakapupurira nhema, vanhu vakadestroya nerurimi. I understand tonight we have a prayer point on this one. Tinofanira kunonamatira rurimi. Kutokumbira kuti Mwari batsiraiwo rurimi rwangu rwakarereka. Unozwa kuti we have vanhu vanonzi habitual liars, vanonyepa. Ndakadzidziswa shona imwe namai mawezeri mazuva ano inonzi izvo vanosanganisa. Havanyepi, vanosanganisa. Ende varipo vakawanda vari panapa. Vakasangana newe so vanosanganisa. Nhema nechokwadi, mvura mbiri dzinobuda mururimi rwavo. Ende ndandichikufungai, apari kusanganisa. Ndakatotiraya foni yenyu, apari kusanganisa. Hanzi china Solomon, rurimi rune simba pamusoro peupenyu nerufu. Ndiri kurangarira Jesu nerurimi rwake. Musi uya pa9 vanhu vakatakura mwana komana wechirikadzi vachienda naye kumakuva. Handimoziva kuti rudo rwevanhu ruri limited. Kunyange vanhu vakaita rudo havagoni kumutsa vanhu vakafa. Rudo rwevanhu kuviga chitunha chenyu. Havana basa ndo baba ndio vanga vari breadwinner, vanonoviga, kana vaviga votoenda. But rudo rwaKristu rwakatevera vanhu vanga hesi yakanga yakatakura chitunha, vakati misai hesi iyo ipapo. Jesu ndobva ati mukomana muka. By the power of his tongue, life was restored. Rangarira musi uya ari muimba yaJairos, musikana uya ane 12 years akafa. Vanhu vakahayiwa kuchema vachitorira mariro panze. Anosvika pamubhedha wake kuti talita kumi. By the power of his tongue, life was restored. Ndiri kutaura pamusoro paJesu, who was at Lazarus' grave. At his command, even death itself fled. And Lazarus was restored to life. Mwari uyu ndiye akasika rwako rurimi. Nekuti uri mwana waMwari, rwako rurimiwo rune simba rekupa upenyu. Rune simba rekuraramisa. Rune simba rekupa tariro kumunhu asina. You can imagine vana vako vachibuda pamba vachienda kuchikoro. Vana vangu,
Uyai pano, I want to bless you. May God bless you. You are going to be prosperous today. You are going to be victorious. You are going to pass all your tests and exams. May the good Lord of my fathers be with you. Endai vana vangu. Vanoenda chero akagarira exam anonzwa munamato wababa uri kuseri kwake uchiti, my father said I'm victorious. Anoyambuka nekuti baba vazvitaura. Rwenyu rurimi runombotaurawo here kuropafadza. Maelda ekusamadha muri pano here. Sangano iri riri kuya rakaremegwa neusiku huno vakaremerwa. Vari kungoda a divine declaration from an ordained elder. Kuti may God bless you and keep you. May his face shine upon you and give you peace. And by so doing, you place the name of the Lord upon their foreheads. Vanopinda munyika vanonokurira. But vese vakatrainwa kungwavha. Hapana anovimba nezita raMwari. Ende nerurimi rwavo runongoti zviri sei zvakaoma. Rurimi rwacho runotori negative. Haatauri kukurira, haatauri kublessa, haatauri kugona. Anongoti zvakapresa mahwani chaiwo. Haisi language yemakristu. Rurimi rune simba pamusoro peupenyu. Ndo pandoda kuunderline apa kumwe ndosiya. Nekuti handisi kuona face iri ready kuuraya vanhu pana. But face is ready to bless those who are going to rub shoulders with. Rurimi rune simba pamusoro pekupa upenyu. Ukaenda pa deathbed yomunhu nerurimi unogona kumudzosa kararama. Kana iwe uchitenda kuti rurimi rune simba, nekuti kana rwakagona kuuraya self esteem yevamwe, rungatadza here kudzosa upenyu mumabhonzo akakuwadzwa. Rune simba. Exercise the power of the tongue. Then you are going to experience the power of God in your life. Saka vanhu vakapa upenyu hwavo kuna Jesu, vakatenda kuna Mwari, vane simba rekuraramisa ava. Bad news. This church does not believe in its elders. Worse off their pastors. Munoziva zviri negative pamusoro pevanhu 200 but munoziziva here kuti ndo macustodians emablessings enyu. But elder akasumuka mberi kunokui munotanga kuti wamuziva here ndiye uya mune CV yezvakaipa zvake. But ndechipi chitsiga chisina kubvutwa mumoto panapa? Tiona akaburuka kudenga apa. Timuonewo asina mavanga echitema asumuke auye kaita zvidaidziro. Ndiani mufundisi akadona kudenga anonzi uyu akabva pachigaro chamaikoro? Vese zvigutswa zvakabvutwa mumoto. But nyasha dzaMwari dzakaiswa pamusoro pavo, vakadedzwa vakapinda in this office. Terera office yaakapinda saelder ndo ine mablessings ako, haisi CV yake inawo. So kana ari muoffice yaelder, his tongue has power to bless the church. But bvunzaiwo vose vanoenda kumabasa nevanotuma projects twawo panapa, akambodaidza pastor kuproject yake kuti uyai mubless, daidza elder kuti uyai munamatire zvinhu izvi. Ndiani? Pastor akatofona akati ndachida kusvika kubasa kwenyonzi, muri kudei? Inga tithe ndakaunza. Iwe mukoma, haisi nyaya yetithe. Pastor vane rurimi, varoda kuzotaura. He wants to command things to life. Zvinhu zvisipo kuti zvivepo. But you are not ready to receive such a blessing. Zvako zvese ndezvemakwikwi, kungwavha nekukiyakiya nekuvhara vamwe. Uye uchiti nyepera kuti wakablesswa, iwe uri chivharo. Ende wakavhara vanhu nerurimi. Ukatora bhotoro ukazvicheka ukauya uchichema. Mari yese yabiwa.
ndawe ndisina chinhu vakomana takarobwa. Ainyepa. Rurimi rwake rune simba rekudhisiva. Makamunzwa Satani muEden akashandisa mamuscles here, akashandisa rurimi, ende anga akatorelaxa mamuscles ake 9 ndizvo here. Maunzwa mubvunzo wenyoka kutodyara doubt from the onset. Rurimi ruri kutodyara doubt 9 ndizvo here, kuti zvakanzi musadye chinhu munda muno. Mai vayo nedzungu kuda kuripindura tunhu twese twese. Zvimwe miraiwo baba, kana musina mavhesi acho iti mirai baba vauye. Kwakutanga kutaura twese netusina kumbotaurwa naMwari, akanzi tirege kana kubata chaiko. Akambodaro. Mai, ngwarirai rurimi. Makagadzira malupos akawanda pastatement iyi yambuya Eva. Satani akaona pekupinda napo. Ende unoziva kuti chii chaakaenda kunotanga kudestroya? Power yeappetite inobva parurimi. Idyai munzwe. Matest buds akati nyau. Wow. Gede number 1 re5 senses inobva ravhurika. Paakatarisa paaruma, sense of sight ikati wow. Chii chimwe chakatevera, sense of smell. Antinoziva kuti fruit kana yabvarurwa inotuma sendi yayo. Gede number 3 ndobva ravhurika. Apedza kuita zvose izvi, antinoziva kuti sense of touch yange yatopedza basa kudhara. Paakanga achitsenga, even sense of hearing yaitonzwa kuti shwaku shwaku. Achitsenga chinhu chaasati ambotsenga. And all the gates to the brain cells were destroyed. Ndobva Satani anobvisa mahinji. Ndosaka iye zvino rurimi rwako rwakajaira kunyepa. Nenzeve yako inoda kunzwa makuhwa. Nemuromo wako futi unofarira kuzvitaura zvenhema. Ende upedzezvo maoko ako aya anofambira nhema, anobata zvenhema, haatauri chokwadi nekuti magedhe akapanzwa. Sense of smell, unomwa zvinodhaka uchiti zvinonaka, zvinonhuhwa chaizvo, uye midoro rinonhuhwa, but vafana vari kumwa. Ezvo nemamai namamai vapindirawo vechechi iyo ino vari kumwa. Chii chakaitiwa naSatani? Akadzura mahinches. Paraifanirwa kuvhara kuti no, izvo hazvimwiwi. Haasina power. Haasina power. Ndiri kufunga kuti it's high time that we can pray for this time. Kana kuine chinhu chatingagona kuzviitira, kukumbira Mwari kuti adzingise ndimi dzedu, adzingise rurimi rwedu, arutrene kutaura kuropafadza rurimi. Ndafara kuti yadhi ine nzvimbo, nemuno mese mune nzvimbo, kwese kuseri uku kune nzvimbo. Tisati tanzwa zvakawanda, remember, this is an all-night prayer. We want to pray. Kuti kana tozokumbira timbotanga takwesha rurimi. Mborukwesha, tora toothbrush yako yomweya netoothpaste, ukaona isina simba, fluoride yemweya yakundwa, isa chako wowedzera sauti, ukweshe rurimi. Pamwe rungadzingike, pamwe rungave temudi, rugonewo kuita rurimi rwechechi. Ndiana akanyeperwa zita nemusikana waaifambira uya, akaudzwa zita risiriro nerurimi. Tinonyepa zvomusati mamboona. Kakufamba kachizviti ndonzi Miriam, unonzi Miriam uyu. Vanhu uya vachiti vari kutsvaga Miriam, hapana Miriam panapa, hapagari Miriam. Katovhara munhu kaenda nerurimi. Zvino wakarega nguva dzakataura zvichipfuura, munhu wakavhara zita ndiye anga atumwa naMwari kuti agozove murume wako womuchato. Zvino wakaitei? Nekunyepa. Vanhu vanouya vachibvunza vari genuine pamusoro peupenyu, but iwe unovanyepera.
ende vazhinji vacho wakanyepera waifunga kuti vanhu chero ngiro dzinofamba netsoka kuzobvunza vanhu. Remember musi wadzasvika pamba paAbrahama manheru aya anzanga ari masikati makuru dzichita sekudzinoda kupfuura, izvo ndo padzauya. Abrahama akavadedza, vakadya, vakanyarara, vaguta. Ndohanzi Sara mukadzi wako ari kupi? Hanzi arimo mutende. Power of the tongue. Zvikanzi neumwe yacho pangiro 3, imwe yacho yainzi Mwari ndo yakati gore rinouya senguva dzino ndichamushanyira. Sara achaane mwana. Sara aizvinzwa ari mutende ndobva aseka. Zvikanzi saka achanzi Isaac nekuti aseka. Ko pane chingagozha here kuna Mwari? Power of the tongue. Pedzezvo vanoparadzana. Abrahama oti, saka mauya kuzoparadza vakarurama pamwe chete navakaipa here? He was pleading for Sodom. Iwe unganamatirawo here Mozambique iri kutsemurana? But watowana entertainment, pakaipa zviri kubayana. Hauna kana musi 1 wakambonamata. Ukaona munhu ari paaccident unotora foto uchitumira vanhu kuti honei. You cannot stretch your hand to bless or to rescue. Even to pray to God for deliverance and rescue for those who are in suffer. But haukwanisi. Rurimi rwako rwakadzidziswa kutaura zvakaipa. Is it not time, my sister, that we can find a close place with God and pray? My brother, is it not high time that you can pray to God? Reason with him. Pamusoro perurimi. Imbomira kumbonomuudza manherano kuti ndimi akasika nyika, anozviziva. Ndimi mai vapo muripo. Izvi zvese zvanozviziva izvizvo. Problem yawafambira pamberi pichigaro chake rurimi rwako. Zvenyambo nemagudzira mukanwa, imbomira enda unoudza Mwari kuti muromo wangu. So toda kutora nguva ino kuti tiparadzane, umwe neumwe aende kukona yake, kusango rake, kugwenzi rake, kunzvimbo yake. Unogona kutora pila raungagona kubata uchiti, Jesu, I am approaching your throne of grace. I want to present my tongue before you. Munoziva nhema dzandakareva. Dzimwe dzacho ndakadziita pamberi pesangano, ndikaita mhiko kuti ndichadai. But kana 1 yandazadzisa, ndiri kunzwa kunyara. Mwari, batsiraiwo muromo wangu wakaparira muviri. Ende unoziva kuti muromo ukarasika, ukataura zvinorovesa, hakurohwi rurimi, unoparira muviri basa. Ugorohwa muviri wese ugotsemuka iro ruri mukati. Rurimi rwako rwakaipa. Ona ropa rakubuda nemumusoro nekumusana kwese kwatsemuka, hembe yabvaruka. Chii chachaitika? Mashoko erurimi. Chemera rurimi rwako ruprotecte muviri. Chemera rurimi rwako ruprotecte marwadzo emuviri. Paunobva panzvimbo yekunamatira, udzoke muno uchiti, now rurimi rwangu ruri ready to give praise. Tigorumbidza Mwari panguva yakafanira. Saka da kuti tiende kunonamata. Hatisimuke tiparadzane. Pane boka iri randafunga kuti tinamatire tisati taenda kune chimwe chikamu. Pane vari pano vakatukwa nerurimi. Vamwe vane parental case. Mubereki akadeclare kuti iwewe uchafa uchitambura. Ende zvimwe zvacho hazvina kuitwa nevabereki, zvakaitwa nehama. Zvimwe hazvina kutoitwa nehama, zvakaitwa nema next door vanovenga. Zvimwe zvakaitwa nevanhu. Ndiri kuziva, ndiri kutaura kuma Africans, mamusi varungu, you have an evil background. Iri kukuhauntai. Mune ma-enemies edzinza ane zviri negative zvoga pamusoro penyu, havakushuviri zvakanaka. Ende vamwe vari pano inherera havana kumbobvira vawana parental blessing. Vari kuti zvinhu izvo ndongozvinzwa, handisati ndambozviexperiensa.
Toda kutenda Mwari because of this night. We want to undo things that were done nemuromo. Toda kuzvirivhesawo nemuromo. Kana Mwari watinonamata sekureva kwake. Unozoti musoja that centurion akati kuna Jesu, imi musazvinetsa nekuuya kumba kwangu because I am not worthy. Taurai izwi. Muranda wangu anopora ari kumba. Kusvika Jesu ati handisati ndamboona kutenda kwakadai, even pakati pevaHebheru hakuna kutenda kwakadai. If there is power in God's word, there is also power in the mouth of a minister of the gospel. If he will declare a blessing, so it shall be. Mashoko andachitaura ndanchituite introspection. Utarise zvakaitika muupenyu hwako. Do you need such a blessing? Do you need such a deliverance? Do you need such a rescue? You can stand with me. You can stand with me. And we can pray. Kudenga kunonzwa. Munamato wako hauna kureba. Father God, pay me a visit. Things will never be the same with me. Ngatidzore hope dzedu tinamate. Baba vedu vari kudenga muzita raJesu. Tine mufaro Mwari kuti imimi muriko kudenga nezwi remuromo wenyu isu tiri vapenyu. Nhasi tauya pamberi pechigaro chenyu chenyasha takamirawo pashoko renyu. Ndimakati tidane kwamuri pazuva rekutambudzika. Imi mugotirwira isu tigokurumbidzai. Chinhu chipi nechipi chatinokumbira muzita renyu makati munochiita kuti Baba vakudzwe. Tiri kurangarira zvekare another promise. You said every weapon that will rise against us shall not prevail. And you promised that this is our inheritance. Even every tongue that will rise against us in judgment, you are going to condemn it. Ndauya nevana venyu Mwari, nekuti vane zvakaitika muupenyu hwavo. Vamwe vacho vane zvisati zvamboitika. Saka tamira pamberi penyu Baba vari kudenga. Vamwe vari pano havana kuwana mukana wokublesswa naBaba vepanyika. Saka kwamuri muri zvese. Ndokukumbiraiwo nezita raJesu. Ropafadzai vanhu venyu. Pane vakarevererwa mazita akatsindikirwa mumbiya dziri mumakomo. Imi tenzi wedenga nepasi munorayira nezwi zvakasungwa zvosununguka. Because of that promise we are declaring in Jesus' name. Let all those prisoners of sin be set free. Sunungurai vanhu venyu Mwari. Damburai mhiko dzose dzakaitwa nezwi romunhu. Isu tataurawo nezwi remunhu kuti ropafadzai vanhu venyu. Zvavanobata zviendeke. Zvioneke kuti kukuropafadza kwaMwari harisi simba romunhu. Tokukumbira kuti muvaropafadze vachipinda, muvaropafadze vachibuda. Ropafadzai pavanorara Mwari. Vakatomira pamberi penyu kushayiwa hope nekuti pavanorara hapana kuropafadzwa. Komborerai pavanochengetera zvekudya. Komborerai pavanorima. Pavanoisa ruoko rwavo isaiwo rwenyu. Vaone zvavanotambudzikira vazvibate nemaoko. It is our humble prayer that Father, you are going to bless us. I am also standing on that promise that you gave to Moses and Aaron. Ndimi makati titaure nemuromo. May God bless you and keep you. May his face shine upon you and give you peace. Unto him who is able to keep you from falling, may he preserve you in his perfect peace. For in Jesus' name we pray. Amen. May God bless you.